henyu adiwa tariri tinokutendai mufaro wangu kusangana nemi pane rimwe vhiki tinotaura nyaya dzakasiyana siyana asi dzichitibata mukati meupenyu hwedu nenzira dzakasiyana siyana regai ndichingamidze vese vari pano nouwandu hwenyu ndinoziva kuti mabva kumakambani akasiyana siyana tiri kuona mapurisa tiri kuona vanoshanda mabasa tinokutendai nekuramba muchingotitsigira asi nhasi tisati taenda kuvadare vedu tapwana mumvuri tina changamire mukati mestudio yedu tinonzwa kudzirwa tinonzwa kutsigirwa ngatiisei maoko kuna changamire chiduku tinokutendai neuvepo wenyu tinokutendai regai tiende kuvadare vedu ndivape mukana wekuti vazvisume kwatiri nyaya yatiinayo pada kumba kwenyu iriko yamunoziva pamwe hamuizive nyaya yechibari kana kuti barika ndouya kwamuri sekuru zvisumei kwatiri ini inonzi sekuru mazorodze vetsika nemagariro tinokutendai ini ndinonzi pasa Magri Chabuka tinokutendai nokunge muri pano ini zita ndinoitwa Delight Muchazondida ndinoshanda nevechidiki tsika uno nemagariro tinokutendai zvikuru tiri kuona vana mbuya vetsika nemagariro mapasta ari pano akawanda aiwa tinokutendai tinoziva kuti tiri kuropafadzwa nyaya yechipari iyi munoiona sei ndoda kumbotanga nemisekuru ndinoziva kutika mutsika nemagariro kunogona kunge kuine barika riri pamutemo asi ongororo netsvakiridzo iri kuragidza kuti kune mamwe maparika amunenge muchitongoziva asi muchinwa mvura kuti mukanzwa kuti apa pane vana vanomwe mudzimai manyara zvakafanana here zvinogashirika here asi zviri kukanganisa mhuri saka tazviunza pachikuva sekuru chinhu chokutanga chetinokurukura nezvacho tose tinoziva kuti kune chipari kune barika kana kuti chipare kana kuti guru ukanzwa zvangotaurwa unoziva kuti apa musha uyu una ana mai vanodarika vamwe chete vachikwira zviri pamutemo zvinozikanwa nenharaunda yese kuti apa pana baba vane nzanga yavo ina madzimai kana mashanu tozoita chipari chomuchivande chisingazikanwi icho chiyaichi chine nzongo nzongo nokuti hachivaki chamazuva ano unoti baba vari kubudiriro mainini vari kumabvuku zvinoitika kumabvuku ndezvokumabvuku hauzvizivi saka mhando yechipari ichocho chambotaurwa namai chisamba chino rufu chine urwere chine kuparadza hachivaki nokuti kana chitori mapoto munenge muchitori mose uchitobvapo mubasi usina chawakabvisa usina kana chimwe chinhu saka patinotaura nyaya yekuti zvipari izvo zviri zviviri chekutanga chinofanirwa kuva chinozikanwa zvinozikanwa kubva pasi chigare hakusi kuda kwedisu varume zvakasikwa namusika vanhu kazhinji varume vashoma vakadzi vakawanda zvarambwa izvi asi handei mberi ngatimboendai kuna pasa ndaona apa paita kakudhonzana vamwe vafara vakauchira vamwe vakati pasta munoiona sei nyaya iyi ini ndinoitora kumakwaro matsvene tichitarisa isu vanotenda tinotenda kuna baba vedu vanonzi baba Abrahamu baba ava vakagara makore nomukadzi wavo vasina mwana mudikani ndokubva vapiwa tingati chirangano namwari chokuti uchaita mwana asi wavaona mwari vanonoka mwari vakanga vasina kuti tsvaga barika mudzimai wakati pamwe uyu ndiye unogona kukuitira mwana ndokutsvaga barika isu sevatendi tinotenda kuna mwari vakapa mazuva ekutanga Abraham mukadzi wake Sara akanga ari 1 Sara ofunga kuti pamwe kuda iwe naAbraham funga kuti pamwe mwari vanonoka ndopakadzvarwa barika asi barika iri harina kupera zvakanaka ndiro barika riya rinodzinga uyu Haga oramba obvapo vonetsana vachidzinga vasina chavakabata nehondo yatinoona nhasi uno pamusana pechinyi pebarika saka mwari vatinoziva vakasuka Adam naEva vakasuka vari 1 mukadzi nomurume saka barika rakagara risiriko ndoda kuti tange tagadzirisa izvozvo ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa
Nyaya yedu chikuru ramajasi ndinofara kuti tine vezvitendero zvakasiyana siyana. Ini ndozviya kuti Pastor Chabuka vari kutaura vachitora mumagwaro matsvene mubhuku rechikrisitu. Ndichazoenda pana mai makwinja tichizonzwawo nekuti zvitendero zvinosiyana siyana asi nombotanga kudare kuno na Delight nekuti mukomana wechidiki ndove nyika itsva hatidi kuvasiya barika chipari small house baba mudiki Francis munozviona sei. Maita basa mai samba. Regai nditi kuvatarire pano pachanakidza nekuti muzukuru ane maonera akasiyana nasekuru. Hongu chekutanga chipari imba yeguru kana zvatiri kutaura iri barika ririko. Asi chiri muchivande ichi shoko ranga muchida nderekuti chipfambi. Chipfambi chine tsinga chipfambi. Chipfambi chakomba chii? Chipfambi. Nenharo yekuti zvinhu zviri pamutemo hazvidi kunzi zvivigwi. Hazvidi kuti zviiswe muhapwa. Shoko randoda kutaura nderekuti kuwanda kwematemo pamba hazvirei kutiponda hama. Kuwanda kwevarume hazvirei kutitambudza madzimai. Ndatenda. Mashoko makukutu. Handiti muri kuvaona vana vedu venyika itsva vari kuzvitarisa. Takatarisa nyaya iyo ndozva kuti izvozvi kune vamwe vatotadza kutandadzana vari mukamuri imwe chete nekuti zvinenge zviri ikoko kwenyu. Zviri kukusiya ipapi kana mundufu mumichato. Zviri kudhonzanisa ukama nekuti munoona wauya achichema awira panza mwana waJoseph uyu. Wauya achichema uyu mwana waJohn uyu. Anenge aine vake vanomuziva apa vane zvinofamba se mai makwinja tomboya kwamuri. Mwari wandinotenda haatauri, haatumi vanhu vakadzungaira kuti vatungamire vanhu. Havatumi baba Abrahamu kuti vadzungaire vatadzi vaise confusion muvanhu. Asi kuti ivo Mwari hakuna chaitwa nemuprofita chisina kutsigirwa naMwari. Ndosaka mabarika acho muri kumaona nanhasi. Ndinoti Haga mudzimai waprofeti Abrahamu pamutemo. Ndosaka muri kuona pakabuda muprofita Ishmael nokuti ndezvamwari. Saka vanhu kana tichitaura zvamwari tinofanira kutaura tichiziva ukuru hwamwari neunyanzvi hwamwari nokugona kwamwari kunoita kuti barika dzacho mudzione nhasi nokuti dzakatangwa namwari wacho. Ndizvozvo mashoko makuku tonight. Mai vari muchitendero chechiIslam handitika? Vari kutaura kuti aiwa barika saka ririko nhasi nekuti Mwari vakazvitendera. Pastor vari kuchikristu vari kuti aiwa pakusikwa kwazvakaitwa izvi kwakanga kuine mumwe chete apa panga paine mumwe chete. Asi ngatipindei muupenyu hwedu nemuukama hwedu barika riri kutigonera here? Okay. Zvandaida kuedza kutsanangura ndezvekuti hongu barika ringaive rine mubopoto mukati maro. Asa hasi ose akadaro. Mukatasa mumabarika munoshamisika imi. Ndokupai kuchitendero kwedu kwandinobva. Chitendero chedu chinobvumidza murume kuroora vakadzi kusvika vana. Asi nechikonzero kwete nokunakidzwa. Nokuti barika chokwadi rinofadza baba kwete mai nevana. Mai vanenge vane shanjiwo namai nenamai guru nani. Vana vanenge vane shanjiwo dzamai vavo. Saka barika ndere kufadza baba. Ndio vanofara nokuti ivo. Kana namai vasingafari zvinofamba here? Rega tiedza kutsanangura tichiti. Tsanangura itinzwe. Zvikonzero zvimwe zvinokonzeresa barika. Hazvisi kuti baba vakasikwa nemasikirwo avo. Mai vakasikirwa nemasikirwo avo. Panogona kushaikwa mbereko mukati memhuri. Mai vanokwanisa kupa go ahead baba kuti mukatore munina wangu kana kuti ningi mutikwanise kuita vana. Zviri pamutemo vari kuwirirana. Ndizvozvo. Sharaba tichidzoka kwamuri mai makwinja. Mai makwinja vari kutaura kuti mai vari mumba vanogona. Saka inini ndiri kuti ngatiendei paground. Mai vari mumba pane pavanobvuma here chipari nemoyo. Nekuti wanano unofanira kunge uri mufaro. Wanano unofanira kunge rirurugare mukati meukama hwatinawo. Ngatisunungukei nekuti nyaya iyo iri kutonetsa. Munhu wese ngaaibate semabatiro ake, semaonero ake, semaziviro ake. Regai timbodzokera kudare. Taita vanhu vari kuvanda neminwe kuda kunongedzera kwenza mbereko hapana. Mbereko zvimwe haina kuna mai kana kuti haina kuna baba. Tinoda kuti tipinde mabhonzo enyaya vadiwa vatariri. Iko zvino tine mhuri dziri kuraramira munzira umu.
nekuda kwezvipari izvo zvisina kurongwa zvisina kugutsikana mukati tine mhuri dzisiri kuenda kumabasa dziri kutibira zvakare sitakata chipari chacho nenyaya kuti hakuna kwatiri kuvaisa saka chatinoda kuti tinzwisise panapa ndechekuti iye mwari akutaurwa muno muyo haapengi zvakare ngaambotanga anamata kuti ndinoda mbereko haikona kungotomuka tomuka kunge dafu uchidzamba matsime tiri kusvibisa vana vevanhu sevarume mashoko makukuta ari kutaurwa izvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa nasekuru nai sekuru vari kutaura kuti chipari ndichocho nokuti pataurwa nyaya yechipari kapa pakanzi chipari chinoda kuti chifadze baba vakataura zvakare kunzi chipari chinoda kuti chifadze baba saka isi tiri kutarisa nyaya yeurwere ka vana mai ava vari kufadzwawo here nekuti pamwe ndo zvinozounza zviedzo zvinozounza tsvina ngatisangane muchikamu chinoteera maita zvenyu adi vatariri isa hatidi kuti kana muri pachipari moti takudenai kana musiri pachipari moti takupesvai gashirai nyaya gashirai dzidziso isiri kuti chipari chinozikanwa nechipari chisingadzizikanwa pane ungororo netsvakiridzo yazviri kuitwa zviri kukanganisana paukama zviri kunodhumana munharaunda ndezvipiko zvatinganatse kuti zvinhu zvifambe ndonyaya iri pano hapana ari kushorwa kana ari kukudzwa naika ndomboya pauri muroro wechidiki ingoti ga pako nhasi ndoda kuti nditaure pfungwa dzangu ndakatarisa nyaya yekodzero dzevana nekuti panotaurwa nyaya yechipari vaviri vanhu vakuru vawirirana kava asi izwi remwana rinenge risipo ndovatinoona vana vaivai ndovasiri kuenda muzvikoro ndovanoti vakarwara vanenge vachingotambura vari mudzimba ndovana vatiri kuona vari vanasikana vanopinda mudzimba muwanano vari vadiki nekuti azvidzidza mukati memba yaari saka nyaya yewanano ikai ngatitaurei barika bati tichifunga kukudzwa neugaro hwevana vari mukati medzimba idzi tikada kutarisa nyaya yepfuma baba vafa vana ivavo ndo vari kushayiswa pfuma yababa vavo inheritensi iyoyo vana vari kushayiswa zvonzi vana vekuimba huri ngadi ngavawane pfuma yababa vana vokuimba diki havachawana saka ngatitaure nyaya idzi tichiwananisa tichifananidza tichienzanisa nyaya yekodzero dzevana mashoko makuru akabata iwewe kana uri mai kana uri baba funga vana vako ndouya pamuri inini mai wacho ndatorerwa vana vana mai nina handina mufaro mukati memba yangu sokutaurirana kwatakaita tiri mukomana nemusikana ndinotogona kuzonge ndakunokumbira kuna amainini naya amainini toita sei ndokwandinenge ndakatoudzwa nababa kuti ava ndo vaakutonga ndo vakatozouya ndo vaakutonga saka handizivi kuti inini pamakanditora zvichiri kundifadza here kodzero dzangu pakati pomusha wangu dzichiripo here kana kutoti maakundidzvanyirira saka maparika ese rinozikanwa racho nerisingazikanwi zvakangooma kumunhukadzi zvinofadza munhu wani murume chete saka ese akaipa mashoko makukuta ari kutaurwa hanzi kana moita mbayo musanyepe kuti tiri kubatsira madzimai vamwe vatakakurukura navo vakati isi tiri kuroora vakawanda nekuti vamwe vacho amaisamba vanosiririsa vanenge vaine nhamo zvino haikona kuisa nhamo pamusoro penhamoka mbuya muchidimbu chikamu chino chakutopera zviri zvinenge zvakaipa asi kune kumwe kuipa kuri nani saka barika rinozivikanwa toti rakaipa haro asi rinenge riri nani ndoda kupa semuenzaniso wekuti ezvino tine michato inotendera mumukadzi umwe chete hungu mukadzi yeye mumwe chete asi musi unofa murume uyu kunouya vakadzi 10 vakabereka vana kumusana mai guru vakutokwira bp vakutotanga kunwa mapiritsi avanga vasingane kuburikidza nekuti vachisinawo kubvunza kuti nai waizviita sei saka rinozivikanwa rinenge rakanaka naiyo pfuma iyoyo vana ivo vanete vaine mabirth certificate ari kutaura zita rababa ava ndataurazaizvo pfuma iyoyo vanotoiparadzirwawo vana ivavo isina vana mai vakashandira pamucha ipapo saka riri nani rinozivazatinokumbira regai ndikutendei zvakawanda tiri kuonai muri kufarira facebook peji yedu yenyu inonzi mike samba show official rambai muchingoifarira muchitiudza zvamunoda isisu tichingopananawo nemi mhute semakomo ndoya pamuri baba machakaire muri kuiona sei nyaya iri pano reverend ndinoseka vanhu vachitaura kuti hanzi anofadzwa naye murume vanhu vakaita research vachaona kuti munhu ari pangwavaira pambonambona munhu ane barika murume wacho iye haana rugare asi chinokonzera kuti munhu aite barika makaro ruchiva kusagutsikana nezvaainazvo mumba ndo zviri pavanhu vechirume ndo zvaita kuti ivhe nemadzimai aako mazuva ano achiitawo futi mabarika izvozvo ndo rinorapera iri
tinomwe mudzimai kuGlenview. Murume akazviura yakaita suicide. Nekuda kwekuti mukadzi anga ane maboyfriends 3. Saka munoona kuti barika rashata. But chinhuwani chandoda kuti tinzwisise ndechekuti indotozoti ane barika riri pachena uya yaka. Ari nani. Because more than 60% yevarume izvozvi vasina mabarika vayava. Vanawo asi haasi kuzikanwa nemadzimai kumba uko. Because generation yamadzimai amazovano ndosaka vane wedi rekuti small house. Karainzi barika small house it kutsvinya kusada kugizama kumugashira nyangwe akanobvisirwa pfuma sei wakabvisirwa iwe haadi kuti atendwe kunzi tapa barika saka varume vazhinji vakungoti vakatadza kugarisana zvakanaka navadzimai vongopoterawo kunzi uku iyo nyaya yekushaya bonde kusapowo bonde rakasimba mumba zvoita kuti baba vabude baba munhu anoda bonde zuva nezuva takasikirwa bonde vanhu vechirume saka madzimai ngaazvizive izvozvo. Madzimai ngaazvizive izvozvo kuti chinhu chatinonyanyoda ibonde. Zvino madzimai vanonyanyokoshesa nyaya dzematerial things. Saka ukati nemabonde manje munhu anofunga kuti rega ndotsvaka kumafuro manyoro. Ukatarisa vese vakaita mabarika vaya vana David vanani, vana vavo vamwe vaizourayana, vamwe vachizodanana, harina rugare, vanoriita risiyei ipfungwa yakudhara. Mashoko makuku tarutaurwa nababa machakaire. Vari kudzirova kunzungu nekunyimo nai ndomboya pana kuda ko mutemo wedu unomboti chine nyaya dzebarika iwe utozova kuti uri gweta nyaya dzebarika idzi tinoona kuti pane muchato watinoti 5.07 registered customer law union iyo inobvumidza vakadzi vakawanda saka tinoona kuti pamutemo wedu unodi unobvumidzwa kozoita imwe mhando yewanano inonzi unregistered customer law union yekuti unenge musina henu kunonyoresa but mune makaroorana pachivanhu mutemo wedu unotibvumidza kasi ini handinonyanyofarira zvangu i 5.11 inonzi civil marriage inoti mukadzi mumwe murume mumwe chete kunyange hako kune vamwe vanoda kucriticize vachiti iyi yakauya nevarungu isu sevanhu vatema hatiziyi mashoko maka akanaka ari kutaurwa makukutu zvine sarudzo asi kana muchinge muri muwanano kurudzire chirongwa ndeyekuti tauriranai asi regai ndikuudzei hapana chamunogona kutaurirana chiri mukati memunhu nekuti kana mukatarira vana mai vanonzi vakabvuma tarirai upenyu hwavo tarisai ugaro hwavo kuti chokwadi vakabvuma nemwoyo here kana nekuhla munoona here vemarudzi munhu achichata nemunhu waanonyatsoziva kuti handimbofa ndakaenda naye pabonde nekuti anorwara kana kuti mitezo yake haina kuringana nekuti chinonzi wanano ushamwari hwakadzama zvimwe zvese izvi zvinozowedzerwa zvino mukaroorera munhu bonde kwakafuma asisari gone mukaroorera munhu runako akafuma asisina runako mukaroorera munhu kana kuti akavakwa zvakati akafuma zvasanduka isi tinokurudzira kuti ushamwari hwatingati pachirungu companionship ndakaona muchato wakaitwa nevarungu achitopusha mukadzi wanga aroora muwheelchair achiziva kuti ndinomuda zveupenyu asi handigone kuenda naye pabonde saka ngatiregei kurasika mukangotarisa chinhu chimwe chete tabva pachirindo ndomboya kune mukwasha wakusandauya pano nyaya yebarika zvakanga zviri zvakare kana tapa nguva yatakurarama mazuva ano nekuti zvirwere munyika zvanyanya tikatarisa mudzimba vana vakawanda havana mabirth certificates nekuda kwechipare baba havawani mukana wekuenda namainini kuti vanotoresa vana vavo mabirth saka barika zvakakosha kuti ritongodzimwawo zvachose nekuti chikaranga chedu chinoti panotsika remberi ndo panotsika reshure iye zvoti hakuti reshure raakujamba remberi kuti tirarame zvakanaka mashoko makukuta ari kutaurwa nai munhu wese ane matorero ake nyaya ndiri kuuya sandadzokera kuchikuva kuna sekuru kana isu tatombobvuma kuti baba makasununguka kubuda kunze kana kuti kuunza mumwe mumba tichaziva sei kuti vacharamba vakabata vimbiso iyoyo vacharamba vakazvichengetedza vasingazobudi vachinonotora wegumi asingazivikanwi kana barika rabvumirwa pane here parinozonzi rinobvumidzwa kugumira pane here achazoita yatingati monitoring kana kuti ongororo yekunoti apa maakukanganisa mutemo webarika apa maakuenderera ndatenda hangu mashoko makuku tinogai ndoenda kuna sekuru vagopindura vemakwinja ndinoda kutendai nekuti vanhu vose ngatigare tichiziva ka kuti Zimbabwe inyika
iripam soro soro pa kuchengeteza sitsa kana kuroorana mu Afrika muno mesi unozva chero mudzimai womunhu akataurwa naye akangera ati ini ndiri mudzimai womunhu ndopapera sarangano nokuremekedzwa kokuroorana saka ngatigare tichizova kuti kuroorana ngati kuchengetedze hazvinei kuti kana riribarika zvinotozikanwa pamutemo saka vanenge vatova mudzimai womunhu tisati barika rakare paidozikanwa rakaipa ratareva iroro rorweseri nokuti munenge muri vagumi pamunhu mumwe chete ndizvozvo sekuru vari kutaura zvavanotaura nai asi isi tiri kuti muri kuona pfungwa dzinosiyana vamwe vari kuti kana zvichizikanwa zvakanaka vamwe vari kuti kana zvisingazikanwe zvakashata asi mombe imombeka ikatarisa kumaodzanyemba imombe ikatarisa kumabvazuva imombe moipaura sei mai makwinja kana mukadaira zvataurwa kuti imi mati kusangano kuchitendero kwenyu kunotendedzwa vakadzivana ko zvinozoonekwa nani kwokuti ava vazodarika vaku 5 vaku 6 chitendero chedu chinotendedza murume kuti aroore kusvika kuvakadzivana asi ndambotaura kuti zvine chikonzero kana usingakwanise kuvachengeta madzimai aya zvakaringana rudo rwakaringana roora mumwe chete saka mukadzokera futi motasa muchitendero chedu munoona kune nyika idzo dzine varume vane vakadzi vanopfuura vaviri oro vatatu munoona even HIV and AIDS is very low haina kukwira kunyika idzodzo mozoona futi kuti vakadzi vacho varume vacho kuti vasazoenderere havaenderere nokuti vari kutongwa nemutemo mutemo wechitendero chedu munouziva ndosaka muchitoti waba anotochekwa makumaoko munoziva kuti ukapfurikidza zvinokuwana saka kana usina mwoyo wokuti unovada zvakaringana roora mumwe chete ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa namai vari kuti kuchitendero kwavo kwakaomba pamutemo saka kana wadarikidza wadarikidza kuimimi muri kudarikidza here vadiwa tariri chinonakidza here chipari chinovaka here katisangane muchikamu chinotevera maita enyu vadikani ndinoziva kuti mune nyaya dzakawanda dzamakasangana nadzo pamusoro pechipari chinozivikanwa pamusoro pechipari chisingazivikanwa isu tiri kuti hero jira kufuka kana kuwarira zvakatinakira here zvakatishatira here ko kana zvisina kunaka togadzirisa papi ko kana zvakanatsa tosumudzira papi takuya kuchikuva shoko rimwe chete ramuda kukanda kumusha pasta takatarisa nyaya idzi nderekuti kudini vanhu vangagona zvavo kutaura kuti ndaita barika revanhu vanosvika nguva yakati asi tanetseka ndofunga vari kuzviziva vanodhira nekodzero dzevana kuti kwaita yatinoti human trafficking yevana vanotorwa nevarume vachiita sevarume vanotaridzika chaizvo chaizvo munharaunda vachiita sevanhu vakamira chaizvo pane zvavanotenda asi ndo vana vari kushandiswa ivavo tanetseka nemuno makatombotorwa umwanhu pane vanhu vakazosungwa vaitora vanhu vachivati vanoendesa kubasa kunyika dzakasiyana siyana vanhu vaiva vanosvika voita vasungwa vepabonde vevarume vazhinji vanenge vaita sinonzi vakamira pachitendero saka ini ndiri kutaura kuti kana wada kumira pane zvinonzi pakumira pachokwadi ka mira pachokwadi asi chandoda kukudza ndechekutika ungada zvako kufara uriwe iwe sababa kana kuti samai vaita bariko handizivi asi bariko manzuva toritandira nababa kana uda kufara asi wasiya pfumo panyika ino ndizvozvo mashoko makukuta ari kutaurwa napasta kuti wasiya pfumo pfumo rinotyisa sekuru shoko rimwe chete ramuda kukanda chakasikwa chakasikwa chakavambwa chakavambwa ngatirambe tiri pane chakasikwa mashoko makukuta ari kutaurwa nasekuru saka sekuru vaakutaura nendimi sekuru vaakutaura nendimi hatichachiziva kuti chakasikwa chakasikwa chakauya chakauya ndechipi delight mazviita maechisamba regai ndisipedze ndichiti nyaya yedu iyi kuraura kwemujenya tinokomberana taita vanhu vatatu vari pabarika kana vari pachipari chekutanga tisu tiri munhu tinopembedza nekukusa mashoko akanaka ane mari akasvika kune ijinda handiti ndio chekutanga chechipiri uyo ari kunzi mudzimai uyu batwa ako sezai asi bvuma kuremekedzeka itawo ongororo netsvakurudzo kuti pandiri kuenda apa hapana nhata here hapana here topedzisira tichiti mai chisamba gavi rinobva kumasvuuriro kune vechidiki vari kuona chirongwa chino aiwa zvikoshese mira uri mumwe chete nekuti zita rako haridi kuzoswa richipare pamberi mashoko makukuta ari kuteerwa
Muchidimbu mwana wenyika yemangwana ari kutaura kuti vana mai musazonomira wakase mombe dziri paikodoya parikodai zvinoda kunoverengwa mombe bro muna dongeri nani vese vari pamuraini handiti vamwene takungoswinya Paura akataura achiti nekuda kweruchiva mumwe nemumwe ngave nemukadzi wake mumwe chete kwete vaviri mashoko makukutu Kana ndakanga nza harigare pasi titaure. Kwa kunitsvagira mubatsi kwa mubatsiro wekuti agota mukadzi wako ndo zvinonyitsvagira kamuno basa wokubhadhara. Masvita mama. Ndizvozo. Ndirikuyapa uri mwanangu murorongo eh. Kana uri mudzimai afunga kuti regai ndipinde pachipiri kana kuti pachitatu. Zikanwa nokuti zvinokupa mukana wekuti uzive kuti iye munhu ari kuda kukubvisira pfuma uyu. Ane muchato werudzi nokuti dzimweni dzenguva uchapinda pabarika rine munhu agara nemuchato wemurume mumwe chete nemukadzi mumwe chete. Pedzezvo mutemo woti kana pakadaro iwewe wapinda uri wechipiri kana kuti wechitatu pamutemo haupo hauonekwe. Totaura zvakare takanangana nemaparika echiwanda. Zvimweni dzenguva vanobvisirwa pfuma zvakavanda. Uri kutodanana nemurume uya zvakawanda. Murume uya uya obva ashaya. Uchada hama dziya dzemurume kuti dzizokukonfirma semudzimai wemufi. Wakuda hama dziya dzausina kuenda kwadziri kuti unozikanwa kuti dzichiuya dzizokubatsira muchure mekunge murume ashaya. Ndopaya pamunozoona mudzimai uya wechipiri kana kuti wechitatu akurambwa nehama dzemufi achinzi anga asiri mudzimai wedu. Saka barika kana richiitwa ngaritwe riri zvakajeka zviri pachena. Mashoko akanaka makukutu. Nai vadiwa atariri. Munhu unodawo here kuzotsvagirwa kunza vavanga varipo. Mataura pamutemo zvakanaka nekuti kana usina kuziva kuti murume wakuroora uyani 5.11 haupo hauzikanwe unotonziwo uri vamwe vepfambi dzake hauna chaunowana saka vari mazviri muri kuita zvipi musangonzana mainini maininika musingazive muchato nokuti muchato une mitemo panapa kuda taura michato yakasiyana siyana saka kana mazvida itaisarudzenyu ndouya kwamuri barika raiveko kare mubhaibheri nerakuitwa mazano zvakatosiyana nekure mazano hakuna barika chipfambi chiri kuitwa nekuti mukada kuzvitarisa family diki yachona yo small house ndo yega iri kubenefit mai guru vanenge vachitambudzika nevana mukatarisa mazano kune vari kuitirwa mabarika vachona vazhinji vacho munongomuka muchinzwa kuti munhu amuka akafa anenge achishungurudzwa mumwe akwanise kutaura zvaari kusangana nazvo handiti vana vari kutadza kuenda kuchikoro chikafu checho checho chiri kushayikwa nekuda kweizvozvozvo Mashoko makukuta ari kutaurwa nemuroro wechidiki. Barika rakashata, hapana rakanaka. Isusu kurudziro ndeyekuti haikonai kuunza vana munyika, vamusina hurongwa navo. Nekuti zvakashata, vana vanotarira kwamuri. Chifungai kuti kana vana vachiona nyongori nyobvo nyobvo, muwanano dzenyu idzodzi muchirwa, muchitukana, vanokura sei, vanoita nyika yamangwana sei. Ndoye kwauri mukwasha. Vanopinda mabhizinesi makuru anozobudirira vanotoziva kuti kune inonzi risk, vanototora risk. Saka anotopinda achizviziva kuti kune zvakadai nezvakadai zvinogona kuzondiwira ndamo. Kukana tichipinda muwanano hatizvizive here zvaakuzotaura zvokunzi panogona kuzonetsa mbereko. Marisk akadaro hatazivi here tisati tapinda muwanano. Ndaifunga kuti semwana wechidiki kana kuti sevana vechidiki timbodzidza titange taziya marisk nekuti muti unozongowira kwavakarerekera. Varume vakutitanga vakufarira kuti mudzimai azoshaya mbereko nekuti anenge agara aida kuti endewo kunze. Akazongonzwa kuti ashaya obva awana mabudiro oenda kunze. Saka risk ngatidzizivei tisati tapinda mudzimba. Tobva tasvika takuzopindamo ndaakuziva zvinorema zvemo ndogara ndaziva ndichazozvikunda sendamo. Mashoko makukuta ari kutaura naNelson. Ari kuti patinopinda muwanano idzodzi kune zvakawanda zvatinofanira kutarisira. Mune urwere, mune zvinotambudza, mune zvinodini. Mbereko musaite kuti kana vanhu vashaya vana movaita kuti varambane kani vanhu vanoroorerana rudo kamunogona kugarisana upenyu hwese musina kana ne mutsika dzedu nemagariro mwana wasisi wako mwana wako mwana watete wako mwana wako kuzvara kwemumwe kuzvara kwako hatimirire kuti iwewe utumbure chete kana mwari vasina kukupa chipo ichocho unenge uine zvimwe zvipo vagandari muda kupeta muchitichi tinoziva kuti taudzwa ninyaya yeruvengo Dai vana baba vasati vashaya kana kuti vachiripo vagadzirise vana kuti atidzinza rirambe rakabatana. Mashoko makukuta akanaka kutaurwa. Taura yenyu. Patope goma pano dai. Hakuna munhu asingadikinda kuna mwari achiita murume 1, mukadzi 1. Asi chinozonetsa ndezvekuti kana taenda ku statistics varume vashoma ko avasina varume vasingamechani kuti 1 by 1.
vaneiswa kupi neshoko ramwari saka imune muchida kuvarora kuvabetsera here kana kuti kuwana madyiro munoda kudii navo munoradi kana mavarora muri kungona watarisa here munodei hatina kuti tinovarora pane zvimwe zvinhu zvatisingagoni kuzvigadzirisa zvakaita seizvozvo kuti women are overpopulated than men ndizvozvo vari kutaura zvechokwadi hongu madzimai akawanda mukupeta chirongwa regai titi madzimai akawanda kupfuura varume asi vanhu havana kuroorerwa kungoroorana nekuroorana kune vamwe vakaroorerwa kuita mabasa kunotori nevamwe vanongoshumira shoko ramwari vasingaroore vasingaroorwe handii munozviziva ndokune dzimwe nhamba ikoko saka ngatiregei kungofunga kuti munhu wese akamirira kuroorwa kana kuti kuroora kuroorwa nekuroorana isarudzo youpenyu nokuti ndo zvinotirasa zvive zvekuti munhu ukangoti unonzani handiozi maakunzi amai ani waungobvunza kuti maakunzi amai ani tangawanzwa nekuti pamwe havasi mai angana avadikani kana taita zvinoendeka zvikuru sei tiri mumaisamba show chiringazuva chiya chinokwikwidzana nesu imi manga muchitandadzana nesu maonei madzidzeiko pabarika rinozikanwa nebarika risingazikanwa munoda kuti tiite sei tozvinatsa sei kuti vanhu vayanane regai ndikutendei nouwandu hwenyu mese maita basa nekukomba churo regai tiende kuchikuva tinokutendai nekutyaira chirongwa zvakanaka tinotenda sekuru mazorodze pasta chabuka Delight ndinovimba kuti unopinda munyika yemangwana zvakanaka zvakadii kusangana zvakare svondorinouya tiwenyu Dr. Rebecca Chisamba.